Nhasi ndinoda kutanga kukupai nyaya yemwana uya, vhidhiyo riya rakatenderera chaizvo pasocial media. Mwana akatsva akapiswa nenyimo kuBocha. Iyo nyaya dzekuabhuzwa kwevana idzi isu hatina usimbe munozviziva panapa, tinodzifambira kusvikira zvanaka. Asi regai ndikuvimbisei kuti kumapeto kwevhidhiyo rino ndichakupai zvakare nyaya yemwana uya akanyura mumvura. Zviri kufungidzirwa kunzi pane chivanhu chenjuzu here. Vabereki vakasaina kuti hatisi kuda kuti mapurisa apinde, hatisi kuda kuti masidhaivha apinde panyaya yemwana wedu, nekuti kwatakafamba isusu mwana wedu akanzi achabuda mushure memwedzi mitatu kana kuti 3 months. So nekuda kwokuremekedza chikaranga chavo nemaitiro avo avari kuita, hatisi kutaura mazita, zita remwana, zita revabereki kana kuti village rakaitikira zvinhu izvi. Hatisi kutaura izvozvo, asi zvinhu izvi zvakangoitikirawo muAdha. So ndaita hurukuro namai sabhuku veko kuti tinzwe kuti zviri kufamba sei, yandichakupai kumucheto kwenyaya iyi. Asi pari zvino ngatitangei tambonzwa nyaya yemwana wekupiswa nenyimo kwatakabva nezuro. Vasina kuona nyaya iyi zvinogona kungokuitirai chiGreek kuti tiri kutaura kuti chii. Saka zvandinokukurudzirai pari zvino ndezvekuti endai paWhatsApp channel yedu yakanzi Utindi TV. Kana masecha mukaishaya, pindai mucomment section renyaya inoi. Comment iripo pekutanga yatakapina pekutanga yamunotanga kuona, pane link riripo, modzvanya ipapo mopinda mofollowa WhatsApp channel yedu. Musarega kuita izvozvo nekuti kune dzimwe nyaya nemimwe mifananidzo isikatenderwi neYouTube kana Facebook kubudisa pano, asi tinoikanda ikoko kuitira kuti patetotaura nyaya dzakaita sedzidzi munoziva kuti tiri kutaura nyaya ipi, nekuti mumwe haasi kutoziva izvezvi kuti kune nyaya yemwana akapiswa nenyimo kuBocha. Saka ndiri kukurudzirai kuti muende mucomment section mundobaya link riri imomo, mufollowe WhatsApp channel yedu. Thank you. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television. Utindi TV yasata, Utindi, Utindi, Utindi TV yaba ganjanda, uyai kani muone. Gore ra 2026 richingotanga muna January, pane vhidhiyo rakatenderera mumasaisai esocial media pamusoro pemwanasikana anonzi Doris ane makore 13 ekuberekwa kana kuti 13 years pachirungu, anodzidza pachikoro chinonzi Chegore Secondary School kuBocha, padyo neNyarurwe Mountain kwamambo Marange, headman kana kuti sabhuku Rubatso village. Mwana uyu akabuda achiratidza kuti akazara mavanga muviri wese. Maonekerwo azvainzwa pamaWhatsApp, pamaplatforms akasiyana siyana, asi pazasi painge pakanyorwa information yaiva yakanyorwapo nechirungu zvichinzi mwana uyu akanga achipomerwa mhosva yekunzi aive aba $20. Saka mushure mekunge mwana aramba kuti handina kutora $20 iyoyo, zvinonzi pakatorwa matanho ekusunga hembe yake muwest, kwakudira nyimo dzakakangwa dziri kupisa kuti atsve ataure chokwadi. Zvinova zvakazokonzera kuti mwana uyu achikuvara, aite mavanga akaramba achienderera, zvekuti kutaura kuno mwana atova nedambudziko. Saka isusu taona zvakadaro seUtindi TV, semazuva ose, semugariro wedu, tikanzwa panoitwa nyaya dzinenge dzekuabhuswa, angava mwana kana munhu mukuru,
tinofambira nyaya idzodzo kusvikira tasvika patsime panotangira nyaya dzacho. Saka takazama nepose pataigona napo kuti tifambire nyaya iyi, zvikadhileyawo nezvikonzero zvakasiyana siyana, asi Mwari wakazotitendera kuti nezuro 18 February 2026 tisvike munzvimbo iyi. Tasvika munzvimbo iyi, takatanga kusvika panzvimbo inobombera vanhu vari kuabhuswa, kunonzi kugolowa, takuenda kwamatanda, inonzi Musasa project, tichitsvaga information pamusenge nenzvimbo iyi kuti vatipewo madirections senzvimbo yataive tisingazivi. Tichibva ipapo takatoudzwa kuzi kwamabva nako manga motosvika chidzokai zvakare kwamatongo. Tikadzoka kwamatongo tikarova left turn kunga tinoenda kuMarange Center, tikasvika panzvimbo iyoyo. Tasvika panzvimbo iyoyo kwaive kwadoka zvekuti hatina kuzokwanisa kuti tichikurukura nehama idzi. Asi tisati tasvika takatanga kusvika paprimary, tikabva paprimary tikaenda pasecondary paidzidza mwana, tikabva pasecondary tikachisvika mubhuku mwarubatso. Tasvika mubhuku mwarubatso nekuda kwenguva kwanga kwadoka, tikati no, aiwa hazvizonakidzi kubudisa vhidhiyo rekuti munoita zvokufungidzira kuti munhu uyo. Saka nhasi uno 19 February 2026 tiri kudzoka zvakare kuRubatso village kuti tindoongorora nekunzwisisa nyaya yemamiriro ayakaita. Asi chandingangoda kukuzivisai ndechekuti mapurisa akaziviswa, tinotenda kuti akatoita basa ravo. Number 2, mwana wedu wekutsva uyu akazotorwa namai vake vanogara kuHot Spring. Tichada kunzwisisa kuti sei mai vaisagara nemwana wavo, tichazvitsvaga zvese izvozvo zvichabuda, uye tichada kuziva kuti ukama huri pana mai neava vakangonyorwa kunzi ma-in-laws ake, grandmother, grandfather, tichada kunzwisisa kuti hwakanyatsokumira sei, uyewo nechikonzero chakasaka mwana azosvika pakutsva. Zvese zvichabuda muvhidhiyo ratichakupai tichinge tabva ikoko. Sekuvimbisa kwandamboita ndichatanga, ndati ndinoda kukupai imwe nyaya pamusoro mwana akanyura zvakare mumvura kunzvimbo yeAdha Transau. Ndati ndichakupai hurukuro yandakaita namai Sabhuku maringe nemwana uyu akanyura mumvura, zvikanzi nababa vacho takafamba zvikanzi musamunyurura, asi after 3 months mwana anobuda. Saka 3 months dzacho ndiye February uno watasvika, handitika. So ndisati ndakupai audio iyoyo, ndoda kukumbirisawo zvikuru kune ma-informers vanoinforma mhuri yeZimbabwe kune zviri kuitika. Kana kuti regai ndisashandisa wedhiro, regai nditi, kana uchiziva kuti ugere mumba mako asi panext door pane mwana ari kuabhuswa, pana mai vari kuabhuswa, pana baba vari kuabhuswa, iwewe uchinyarara hausi kugona, ndakudzokororazve ndati kana uchigara mumba mako, uchigara uchidya sadza, uchirara uchimuka, uchienda kuchimbuzi, uchiita zvese, asi paine mwana, paina mai, paina baba vaunoziva iwewe vari kuabhuswa, asi uchinyarara hausi kugona, kana Mwari chaiye haakufariri. Pane chimbo chakaimbwa naBen Adhaza muzanamombe chinoti, kana mukaziva zvakanaka, kana uchiziva zvakanaka ukarega kuzviita, watotadzira Mwari. Hakusi kungoimba, asi isoko raMwari rinodaro. Zvinotsigirwa nemanzwi
ari mubhaibheri izvozvo. Saka ndapota vose vanoziva kuti kune mwana ari kuabhuswa, kuna mai vari kuabhuswa, anyone ari kuabhuswa, nyangwe munhu mukuru, tibateiwo panhamba dzedu dziri pamusoro apo. Isu hatibuditsi zita renyu. Isu chatinoita tinofambira nyaya kusvikira munhu apara mhosva, asungwa, aenda kunogara vasungwa. Kana pachida counseling, it depends nekuti nyaya yacho yakamira sei. Tikasvika panzvimbo ipapo tina ana mazvikokota vanopa futi macounseling, asi pane mhosva, musungwa anongosungwa. Major Street vanoita basa rawo raanenge apihwawo nemapurisa. Handitika. Saka izvozvo ndapota ndakumbirisa hama dzangu we, ngatiisei musoro pamwe chete. Ndo kurarama kwacho, ndo nyika yacho, ndo kwayave taakugara kusocial media kuno. Zvasiyana nakare pataida kundochuna kuti tibate kuti tinzwe nhau dza10 nedza11 nedza12. Zvichiri kuitika izvozvo, but mazuva ano information yakukutevera pafoni, nekuti iwewe unogara pafoni ndo paunoswera uri. Saka information takukuiuyisa ipapo pauri pacho ipapapo kuti zviite zvakanaka. Saka ngatibatsiranei kuti tive neugaro hwakanaka. Matambudziko, maproblems, any form of problem iri kufesa umwe munhu, ngatisanyarara. Right, last but not least, panyaya iyoyi kune vari kuposta nyaya dzavo. Unongoona kamwana kakandwa so paWhatsApp kari kuzvikitswa kurohwa. Ndakariona video iroro. Hapana information. Mwana ari kuroverwei? Ari kurohwa nani? Anowanika kupi mwana uyu kuti aone kubatsirika? Ari kurova wacho anowanika kupi? Hapana kana information. Kungokanda. Ngachitenderere mwana aone help. Ngachitenderere. Anowana sei help mwana muchingokanda chete pasocial media? Hapana zvamanyora. Muri kuona uyu munhu uyu akanyora panapa, Doris, a 13-year-old girl, learn at Chegore Secondary School, located in Ochamarangi, near Nyarurwe Mountain, Headman Rubatso, Nyaude in brackets. The girl was living with her in-law, grandmother, and grandfather, Nyaude. She was accused of stealing 20. Murikona, wane at least wane pekutangira nyaya. Andiri muruzona manje hama dzangu, muruzona. So toda kubatsirana kuti tiite zvinhu zvaka. Right, pamwe uri kutya anditi kuzikanwa. Vamwe vanotya kuzikanwa, ongotora video okanda. Ofunga kuti zvichida pamwe vanhu vachaziva mwana we. Kamwana kane gore. Kana akabva kuona mai manje apa, ndofunga kane gore nezvimwe kana kuti gore kaizvikitswa kwacho. Ndiani anogona kuidentify mwana iyeye kuti mwana uyu ndewe kwanhingi, mwana uyu ndinhingi? Hazvikwanisiki handiti. Saka ukaisa ka-information bija naso, kana uchitya kuzikanwa kuti ndini nhingi, unochiuya direct. Ndosaka tichiisa nhamba dzedu padenga. Idzi dzamuri kuona idzi tinodziisira kuitira kuti kana muine information dzakaita sedzi, unotikandira WhatsApp, unotifonera. Handiti mazviona manje tine mafacebook platforms, unotitsvaga ikoko kuti ndi TV, woisa information yako, wotiudza kuti chihaidhai zita rangu, tinohaidha zita rako. Handinozviona, tonyatsotenderana kuti tiri kuhaidha zita rako. Ende isusu hatisi vana vadiki. Chate tichida kubatsira munhu ari paproblem, kubatsira mwana ari padambudziko. Manzwa here hama dzangu we. Saka ngatiitei zvinhu zvedu izvi zviri kuitika munyika umu. Mumwe zvacho unofunga kuti pamwe uri kurota, unofunga kuti pamwe hazvifi zvakaita, but zviri kuitika. Vana vari kutswiwa mumaduri, vanhu vachiita marituals. Vana vari izvezvi ndichitaura kudai. Ndine nyaya yandisina kubudisa paTV pana, but nyaya iyoyo yakaoma. Mwana akaabuswa. Mwana anga akutanga kudzidzira kufamba. Mai vakandororwa. Murunzwa? Varorwa nemwana achiyamwa. Baba vakudawo mwana wavo. Saka vari kuona, ende pamwe pacho vari kuda mai ava. But vari kuona mai nguva zhinji vanenge vane mwana wavo. Nokuti mai nemwana hazvisiyani. Amuruzona. So baba vakandozwa jealous nekuitira mwana ari innocent asina zvaari kuziva. Kwakutanga kushungurudza mwana kachirohwa mambama, kamwana kari kudzidzira kufamba mambama. Famba! Na baba. Mai vacho vakada kudai vaibatwa urova wozvikitswa futi kudini kurohwa. Muri kuona? So
mwana akazosvika pakuchitotadza kufamba zvachose, taakutoda nyasha dzaMwari kuti afambe. Saka nyaya iyoyo tiri kuifambira, takazivisa mapurisa kuti munhu asungwe. Andimazvona. So ndofunga nguva diki iyoyi munhu anenge asungwa. Pane zviripo zvakaita kuti tisaiuyisa paTV, zviri beyond our control. Saka ndangokupai hint nekukuzivisai. Vamwe muri kunyarara muchiona nyaya dzakadaro dzichiitika. Zvinozosvikepi? Zvibvunzei muri ipapo. Muri mwana waMwari? Mwari, munotya Mwari? Munoda Mwari? Muri normal here zvakaita vamwe vanhu? Nokuti inini ndine mavhidhiyo akawanda andinosenderwa asina information yakungodelete, nokuti mamwe acho hatarisiki. Ndakasenderwa kamwe kamwana kakaita kudai kachirowa. Ndikati saka vanhu vakundisendera kuti ndifollowe nyaya iyi, nditrace nyaya iyi, ndinoitrace papi, ndotangirawo papi, ende kutarisa kudai inotokuvhiringidza brain zviri kuzwa mwana. Chaunongoita ipapo kungodelete. Hauna pekutangira, asi unotokanganisa. Munoziva kuti kuona mwana achirohwa, mwana mudiki zvinokukanganisa. Zvine zvazvinoita so. Saka ndo mamiri akaita nyaya yacho hama dzangu. Saka izvozvi pari zvinorega ndimbokupai maisabhuku. Handisati ndakuda kukupai mazita, ndongokupai kuti maisabhuku vachitaura nekuda kwemareasons. Vari kutaura kuti kuti tikabudisa zita remwana uyu tinaro, zita renzvimbo tinaro, zita remwana tinaro. Andimazvona. Ndosaka ndangoti Ada Tranzau. Andimazvona. Yakakura nzvimbo inonzi Ada Tranzau. Saka ndikadaro manje hauzogoni kuziva kuti anonzi ani uye inzvimbo ipi. Tiri kuitira ivo patsika dzavo, havasi kuda kuti zvizikanwe. Andimazvona. Saka isusu nekuda kwokuti tiri vanhu vemakuhwaka, saka guhwa racho rangosvika. Zvedu zvatosvika zvatotibata so. Saka ngangoti mungozwawo zviripo, kuitira mangwana pavachazenge vakuti mwana abuda tokuzivisai, tochikupai nezita racho. Kana kuti azotadza kubuda tokuzivisai, tochikupai nezita racho, nevanhu vacho tochiuya navo pachirongwa. Saka kwenguva dzino ngatimbonzwai hurukuro iri pano. After 3 months, January to February uno. Hanzi chi? Vakati chi? Hanzi muna chiremba atakaendera, ndi baba wemwana wakati chiremba atakaendera akati mwana wangu achazobuda after 3 months. Saka 3 months dziri kwana February kauno atiri uno. Oh. Saka ndo bado nditanga kutohwa matanho kauchinzika 3 months dzakwana saka mwana ari. Oka. Baba vemwana varipo here? Baba vemwana vanenge vari kumabasa kwavo kumapenharonga kwasi iyo kumapepa zvavakanyora vamhando vanofanenge vakaisa pamapepa zvavakasaina nekuti vakazinyora pepa kane nemapurisa kuti utiudze kuti zvakamira sei, zvawasaina utiudze kuti 3 months dzikakwana ndopanenge pabuda mwana, isiye chida kuona mwana. Right, mwaita basa mama. Changa tichikubatai toda kunzwa kuti zviri kufamba sei panhau yemwana sinzi mwedzi wacho wasvika. Alright, mwedzi wacho ndiyo February ino 3 months zvepakaibva pakaenda mwana ndopadziri kufanira. Asi maonero enyu mwana uyu zvaari kutaura ndizvo here kana kuti pana kuti pakaitika foul play pakunyangarika kwemwana? Inini ameno zvinhu zvinongosiyana kufunga kuti kuti mwana 3 months anobuda kuti mwana ndatongotsvaga. Zviri paviri patatu kuti zvichida panogona kuitika foul play yekunyangariswa kwemwana nevanhu kana kunge baba vakamwirira muzvikaranga zvekufunga kuti pamwe zvinoita izvo zvichizovarasisa. Izvo ndo chokwadi chaicho. Handiti? Imimi makatarisa panzvimbo yacho pakanyurira mwana, makambopasvika here? Ndiri kusvika ndopaziva. Panoratidzika kuti panganyura munhu here? Hapaiti, panotyisa panotonyura munhu zveshuwa ipapo. Oh. Zvechivanhu hacho tomboti hedu taunotsa kudzigadzika nechivanhu zvechivanhu chiripo because vanhu anowachira ipapo nekugezera ipapo vazhinji vacho vanobva vasina hembe. Yowe. Inga zvakaoma.
Zvekutore mimi mukatosvikapo kana mine zvekwenyoka nega munotozora para papana ndira muchi. Ndototanga kutoti au. Muri au. Musadaro ba. Joshua. Ndinoziana anotorwa murizima wodzumwa kazi. Kune akandotorwa murizima zanoziya kazhinji awadzoki. Odzi. Ndi odzi. Ndi odzi rizo. Ndandichifunga kuti turukova tunopinza muna odzi utu. Ndiodzi asi pachipane kamwe karwizi kanozwi mukondozi kanotodira futi imo muna odzi imomo. Asi akatorerwa muna odzi. Iye akatorerwa muna odzi asi padhuze pacho ndo pane karwizi kanodira futi imomo muna odzi. Ano mama ticharamba takakubatai then nababa tichizonzwa kuti zvakamira sei. Murendi kokutsvagire nhamba dzababa wemwana wanje. Ndikupe. Nditsvagirewo nhamba dzababa wemwana. Ko sabhuku matare avari kuitwa riniko? Handisiziva ndozotowanzwa wadzoka. Asi vari kumboita here mazuva ano? Mazuva ano aivo. Alright. Zvakanaka mama, ticharamba tichikufonera tichinzwa kuti zvakamira sei maringe nemwana. Tinotenda kuti mazvinzwira hama dzangu nzeve hadzina munun'una zvanga zvichisanangurwa apa. So tinayo nyaya iyoyo tichazokupai kwainogumira. Tinenge tichikupai maupdate kuti nyaya yedu yafamba sei, yava papi, yazogumira papi, tichingokupai kuti zvakamira sei. Sekuvimbisa kwandaita ndichazokupai mazita enyaya evanhu ava, emwana uyu, ehama idzi, kana nyaya yasvika pakuti iparurwe. Nditika wagomana uyai muone zvaitaka television utindi TV yasata otende TV yaba kanjanda uyaikane muone eutakanja waya waita mukurumbira neutindi TV hamakan komana eta makumbo zofambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikiza netelevisheni otende baba nesuo tasimuka tarirai